makadeko. Anyways, ndambotaura nyaya iri kunetsa paFacebook iyi. Hanzi vanhu vakaenda kumariro kuwadzana for Clout vachidoneta mafoodstuff. No. Kana munhu achidoneta zvinhu zvake kana ada kuzvitora ningi video nemapictures, it's up to that person. Because imimi ndimi vanhu futi vanosanga kutaura kuti amai nhingo vanga vasiko, bosi nhingo anga asiko, zvakazoti vanhu ivava makavaziva through mavideos. Hamuna kuvaziva vachinyorwa muherald. Mazinzwa, this was in black and white. Makavaona vachiita zvemavideos. Saka kana munhu aenda achidoneta zvinhu zvake akatora video akaposta papage pake kana kuYouTube kwake, handione pane chinhu chakaipa ini. Inga seweeknewo chaiye vanotoonawo mavideo evamwe vanhu vonakirwa vopa munhu iye mota. Munhu iye anofanira kutotora video achinotora mota yake achitenda. Kana iri mota nemari, munhu iye anofanira kutora video achitenda nemari. It's called accountability. Hapana chakashata ipapo. There's nothing like Clout pane zvinhu zvakadaro. This is not journalism. This is social media. Gagaziya. If a person is a journalist, journalist mazhinji anoviga chokwadi kana zvavanenge vachida kutaura mukunyora black and white. Ndozvinoita majournalist. When I came to Canada kuno, vanhu vaitaura kuti hanzi if you want to hide anything from a black man, put it in writing. Ende zveshuwa zvinhu zvakawanda tanga tisikazvizive because zvaingonyorwa manewspaper, vanhu vazhinji vanga vasikaverenge. Vanhu vangani vanoverenga Herald kuZimbabwe right now? Mazvinzwisisa? Vanhu vangani vanoverenga newspaper kana kuEngland kana kuAmerica kana kuCanada? Vashoma. But wakaisa video inobata attention yemunhu kuti amaititi vasvika vadoneta chakati, Madam Boss vasvika vadoneta chakati, uya adoneta ningi nyama, uya adoneta zvakazoti. Sewekunola apa artist mota, munhu iye abuda ari kutenda. Mazvinzwisisa? Ini ndakatora video yomukomana wandakasangana naye mutaundi muno muCanada muno achiita zvaari kuita. Zvakazotanga kuzotaura vanhu handizvizive, asi ndakatora munhu anga ari in distress. How do I know that? Ndakangotora video katoroka ndinoita, ndotora mavideo epamariro, ndotora mavideo eboys changu. Saka iwo kana wada kunditaura zvekuita, kana uda kutaura vamwe vanhu zvekuita nemakamera avo, hazvibudeka. Posi ndakakutaurira inini handikwanisi kunyora pasi kuti nhingi nanhingi vanorova mutoriro, pandogona kutaura navo pavideo vachitaura vega. Ndichikubvunza kuti unorovere mutoriro, unorovere matutu. Ndizvozvo. Hapana Clout. Musavhiringidze zvinhu just because imimi munoenda pamastage muchinotora vapana vachiimba vasikamboziva kuti muri kutora vapana vachiimba muchiitawo zvemaviews izvozvo. Some of us hatisi macontent creators guys. Ndongoita video yangu, kana ndaita video yangu iwe wakati icontent ndezvako izvo, chachirungu icho. Handiite content, ndoita video. Vanhu vari kuita video yekuratidza kuti nandiripo, ndapa uyu chakati. Seweeknight anoita video, munhu yanoenda unoitawo video achitambira mari yake nemota yake. Saka tidi vanhu vanotaura zvisina nebasa rese kunze hanzi Clout chichichi sek timirire miswai. Just because like today these are the same people ivavo futi vane tumapage twavo, and the page racho is based mostly on mavideos. Mavideos mamwe acho futi ndekuba futi. Wazvinzwa? Hatisi tese takaenda kuchikoro kunoita journalism sha. Hatisi tese tinogona kuverenga ningi 3 pages tichiipedza. Vamwe vazhinji toda kuverenga 2 sentences kana 5 words tapedza.
but takaona video kana iri 10 minutes ndogona kuiona yese because I can relate kune munhu iye achiita zvaari kuita. Hapana chakaipa kutora inenge video pamariro ayo, hapana chakaipa uchidonata. At least vanhu vanobva vazviona kuti ehezve sure ningi nanhingi vanga varipo vakadonata chakati. Bose vanhu ivo vakaregedza kudaro, imi munotanga ndimi futi the first people vanomhanya vachitaura kuti anga sipo muchita noise uko tokuku. Pana akambonyora here pasi kuti toka akaflopa angataure chokwadi. Wani munhu akanyora kuti toka akaflopa, vanhu vese vakatanga kungoisa video yeground isina vanhu. Taura izvozvo kuti it was for clout. Handiti Japreza akazadza munoisa video yaJapreza, Dukensley akazadza munoisa video yena Dukensley vanhu vachinakirwa. Ndani akakupai consent yekutora vanhu ava vachinakirwa yavo? Vanhu ivava havana kukupai consent. Hapana paposta panenge pakanyorwa kunzi there will be a video taken Chii pashow. So that all those shows vanofanira kutonyora kutoti during our show there's going to be a live recording. But imi munogona kutora futi kumavideo ikoko muchiisa pamapage penyu muchida kunyebedzera kuti nge munoziva stereki. Musatitire zvokumama panapa. Mazvinzwa? Sei vanhu vatore mavideo ndokuti tikurumise kuona mavisuals. The other day, like 2, 3, 4 years ago, you are the very same people vaitaura kuti music isina mavisuals ainakidzi, every song yakuda mavisuals. So alright, music payairira na Thomas Wapumbo bana na Orva Mtukuzi paita music na Tinashe kupo na Zexman na vanga wasina opportunity kuita mavisuals acho, because mavisuals acho vaitirwa neZBC kana neZTV kudhara. Mazvinzwa? Now kana munhu achikwanisa unobhadhara videographer kuita zvinhu zvaanoita, let them do it. Kana asingakwanisa akwanise munongonzwa ingori music chete. Musamanikidze vanhu kuita zvinhu zvavasikade kuita mheni. Not anybody can afford to do a video. Kune vapana vazhinji kana vatori kana music inonakidza but hakwanise kuita video. Unyasoona kuti uyu mfana akaingoita video pasong yekai zvinobuda. Akaita futi video pasong yacho makuanalyze futi video yacho. Aiwa miswa imi. But mirira itambira ikura handitika. I'm not my celebrity, whatever it is. My socialists, my influencers. Eku Zimbabwe. Akatora my videos avo vachiisa pa Facebook. Apana amusiri makatanga kuvataura kuti tora video kawisa pa Facebook. Vakatozviita zvinhu zvakaoma. Mai manje makuvaziva makuda kuvataurira futi zvekuita. Aiwa mirai. Pakai. Mazvinzwa? Vazhinji vanotaura kwavasina kuswera. Unotaura uchingokomenta. Saka inini chaiche pandairidza music tanga tisina mavideos isu, but kunana Jamaica vaita mavideos tanga tisina makamera acho. Vazvinzwa? Vamwe vakatofa vasina kana video. Mavideo ana mukadota tinongoaona ndepaZBC. But imagine dai mukadota aita mavideo emusic dzake dzese dzaidziya, zvainakidza sei? Kune vanhu vobwana Tinashe kupo, munhu takatotaura kuti Tinashe kupo munhu hatombomuziya. But you know, like vamwana mheno zvavangori so, just because why head of couple of people wakurira wakutererwa nevanhu vane kana 5,000 half a million followers wakutanga kutaura zvina nebasa rese. Asiyai vanhu vaite zvinhu zvavari kuda kuita. Ko munhu ari kuposta papage pako here, handina kuposta kupage kwake. Life yamazuva yasiyana Jamani, zvinhu zvatosiyana zvokudaro. Vanhu vazhinji vanotozviziva
even kupromota show manje ipromotwe nenhingi nenewspaper chete inopromotwa nemavideos. Maartist anoita mavideos, I will be there. Anoita video ndini nhingi, I will be there kushow yanhingi ikupromotwa nanhingi, I will be there. Show yacho ikaregedza kupushika pange zvakaita yatoki yanga isina vanhu vangaone mavideos vachitaura kuti ndikuuya ikoko mutanga hapana, kuti hamuna kumbonyora futi nezvimashows zvanatoki wacho. But the first thing muri kuenda ndimi muri kumhanya muchiona kuti muground mamusina vanhu. Musadaro vanhu, musadaro. Think izvi nyaya yamavideo aifanira kuita one sided. Handiti imagine iwo ayongataure chokwadi. Handiti Shinsomana akapiwa motikari naseweekneo. Shinsomana ongopiwa motikari zvokuita zvekunyorwa. Killer T opiwa motikari naseweekneo zvingoita zvekunyorwa. Toki Vibes opiwa motikari zvingoita. Japreza zvinoverengwa nani? Vanhu vangani vane time yekuverenga kuti Japreza apiwa motikari naseweekneo? Hakuna. But takamuona achitora motikari yake, achinzena unoona nhingi Victor. Zvinongonakidza kungoona. Hapana Clout iri ipapo. Munhu ngaite zvaanoda nemari yake. Munhu ngaite zvaanoda neupenyu hwake. Ndozvatinoda kutaura. Funerals are not sacred anymore. No. Content, I'm not a content here. The minute paunongoti content ipapo ndo paunongotadzisa. Ingoita video yako wakanyarara. The minute munhu anoti ari kuita content pamariro, that's a different ball game. Kubata mnyero. Isusu kana chinotora mariro, tikutora mariro. Wazvinzwa? Kana mariro achiitwa tikutora mariro. Tutora video yemariro. It's not content. A video yemariro. So that we can remember what happened. That moment in time will never be repeated. Murunzwa. Vapostori vaya vakatorwa vachidya chicken sapatina ku State House. Dai zvisina kuiswa pavideo tisina kumbozviziva tese. That moment will never repeat itself. Saka it was captured pavideo takanakidzwa tese. Mirai makadaro boys dzangu. Vasikana nevarume, boys and girls, ladies and gentlemen, ngatingowirirana pazvinhu zvacho. Kuti manje it's a digital world, it's an internet world. Internet world inonakidza kana pane mavideo. Ora ichiita interviews musicians amuri kuisa kana vanhu vamuri kuisa. Mungonyora musina kuisa video. Tangai set the example. Set the example kuti isusu takungoita zvekunyora panapa papage pedu. Woone kuti ndani anofollowa zvinhu zvacho. Mesa picture yemunhu iyeye. Inini video yandakaita yemukomana uyo anonzi Maki kunoku. Yakatobuda paZBC. Now people are there talking about mental health and awareness in Zimbabwe zvinhu zvakaitika kunoku. Kantauya kuZimbabwe tinongoramba chitongoaita mavideo hapana anomboti misa isusu. And I'm not doing it for Clout. Kudhara ndaitora masnaps. Takaisa snap kudayo. Munoba futi masnaps edu atakaisa makuzvita enyu. Hamumboti pa credit kuti picture yakatorwa naMinox gore rakati kana kumbouya uku inbox. Motitaura kuti comadman ko picture yakatorwa kupi manga muri munongotora mukutanga kunyora zvamunoda nemapicture edu. Mbomirai zvamuri kuita izvozvo. Vazhinji vanhu vakatora video yangu iyoyo yandakaita naMaki kunoku. Vari kuJohannesburg uku. Munhu ari kuda kubatsirwa makutora makuita mafanizi naye makuchinja title makunyora zvamunoda imini. Ndani akambotaura kuti madrugs pavideo iyoyo. Taurirei kuti pakambotaura kuti drugs ndepapi. Musataure kwamusina kuswera. Siya vanhu vadonate vachiita mavideos avo. Machinzwa.
That's the way chinongoratidza kuti anga aripo. Let's be fair. Amaititi munowaziva nemapictures kana kuti munowaziva nemavideos. Madam boss munowaziva nemapictures, munowaziva nemavideos. Seweek niwo munomuziva sei mazuva ano. Andiri kumuziva achidonata motikari, achipa vanhu motikari, achitenga maambulensi. Anditi panenge pachiitwa mavideos zvinhu zvichipiwa vanhu. Saka chichaipa ipapo. There's no clout in that. Clout ndoku kana watora chinhu chemunhu oregedza kumupa credit woisa kunhingi kwako, page kwako. Zvamunoita vazhinji venyu ndo clout yo. Because vazhinji vanhu vari kutora mavideos futi even evanhu vakadonata mafoodstuffs vakaposta. Havasiriwo vanhu vari kudonata. Munhu anongoona maititi achinja akutotora video atokanganwa zvaari kuita. Mazvinzwisisa. Shinsomana apiwa motikari naseweek newo. Seweek newo vaposta maipa futi video iyoyo. Makuisa kumapeji kwenyu. Aiwa. Supporting a person aisa video yake is not downloading it and uploading it kupage kwako. Share ku Facebook panika pakanzi share post ya seweek newo ningi Shinsomana achipiwa motikari yake. Share ningi achidonata maambulance. Share. But wakatora zvinenge zvaitika kupage kwaseweek newo kana kwamaititi kana kwamadam boss kana kwamadminox kana kwani chitsotsi. Noziya ndo inonzi clout yo. You are looking for clout pane zvinhu zvausingazivi. Wangosipo iwe unofanira kutoita zvekunyora. Zvauri kuona unofanira kuzvinyora pasi. Ndo journalism. Satisi majournalists tungorarama chete. 70%, 80%, 90%, 99.9% yevanhu vanoita mavideos kuZimbabwe, they never went to journalism school. Vanhu vakaenda kujournalism school vashoma muZimbabwe, vanokwanisa kunyora painternet haupuwe chimunu. 90%, in fact 99.9% hupo chimunu haise video, anonyora pasi. Unaita 40 minutes uchiverenga story inenge yanyorwa nawopo. But knowledge yaunoona imomo yakatosiyana neyauona pavideo. Video is too fast ka. Watoona watopedza 6 minutes watoona. But pakunyora panenge pane chimwe chirungu chekuti inini newa to understand. Journalism is like law shamwari. Pane chirungu chavanofanira kunyora, vanyore this and that kana na but na is. Mune munyora mavhoko mudara. Pavideo apaitwe vhoko. Hapana mavhocabulary pavideo. Ungotaura zviri kuitika straight away zvauri kufeel at that moment. It's a feeling. Saka siya vanhu vaite mavideo. Whether pamariro, pamuchato, pakuroorwa pemunhu. Munhu ngaite video pakudonetwa motikari naseweek newo. Video ngaitwe toda kutozviona zvichiitika. Takaenda. Thanks very much. But ndo zvinhu zvinondigumbura izvi zvezvo. Because vazhinji iva vanhu ivava anotora clip kana anotora kana even video yese. Kana anotora screenshot yevideo iyoyo otanga kuripota. Pa screenshot yevideo yangu inini otanga kuripota. Usatore screenshot hanzi before and after. Petwa GoFund, amushare futi GoFund yacho. Tibvire apa. Itai zvamuri kuita imewe vanhu kuZimbabwe, torai mavideo. Musamiswe. Pane zvinhu zviri pamutemo, pane zvinhu zvisiri pamutemo. Mazvinzwa, mademonstrations ndo asiri pamutemo. Because demonstration ndio inoda police clearance. Hapana pakanzi wakatora video pamariro panoda police clearance. Hapana pakambonyorwa kunzwawo. Ngataure chokwadi. The only thing ukuthi
pakazonzi pakuda kuti kwakamachi kademonstration or what not ndo zvinhu zvakazongoendesa zvinhu left maiziya ndo zvinoda police clearance. A demonstration, a march yevanhu vakawanda, a gathering ine vanhu 6 or 10 it needs a police clearance. Kana musikazviziye iloya inoshandiswa kuZimbabwe half of it ichiri yemainhingi yemabritish. Kumira pakona chaipo chaipo mumbare moya muri 6 zvinosungisa kana musikazviziye. It's a gathering. Muri kuitei ipapo. Verengai constitution yenyu, verengai law yemuZimbabwe. Pakona kumira muri 6 so. It's a gathering. Vanenge vada kuziva kuti muri kuitei. Mazvinzwa. If you congregate mudanzi chaimo, mudanzi muchiridza music kana japresa vachiridza music vai. That's called a gathering. A congregation of people. Mofunga kuti gathering inongoitwa nemabhabhonzi chete. Haitwa nemakudo chete, inoitwa futi nevanhu. Makudo haadi permit because anenge ari munyika mawo musango. But kana uchizviita civilized world, you need a police clearance. Haungoita show kuZimbabwe usina police clearance ka. But nogona kuita video yako paunodira video haidi police clearance. But pane zvimwe zvinhu kana ukaenda panonzi paitwa car accident haubvumidzwe kutora video yemunhu akafa kana kuti ari muvidhio. Unogona kutora kuti paita accident but pane paunofanirwa kugumira. Wazvinzwa? Mutemo uri munyika every country. Yes, vamwe vanhu vakaenda overboard. Vakatora vana vari motikari, mavidhio. That's not proper. Hapana munhu anoagreeya nazvo because pamutemo hazvitobvumidzwa. Haubvumidzwa kutora video yemunhu akafa. But at the same time zvanga zvakanaka kuti takazvoonawo kuti vana vatorwa ndivo zveshuwa vana vai. You understand what I'm saying? But it's not about vanhu vasikazive mutemo zvinonetsa kuti munhu atorwe video akafa. That's what I'm trying to say. But kutora video is not, you don't need a clearance.